Right, kusangana kwatiri kuita paprogram yedu yamazuva ese, program yamunofarira inonzi Bishu reality show handitika. So munoziva kuti vana vadiki vari pasi pe18 havabvumidzwi kuona this video. Vanyarikani, endai munoona this video muri munzvimbo dzakasiyana siyana. Nhasi tadzoka zvakare kuEpworth. Tine hanzvadzi yedu iri panapa. Hanzvadzi wakadi? Tiri pedu makadiwo. Aiwa, tinofara. Tinotenda zvikuru sana nemukana uno wamatipa. Mungaziviso here vatariri zita renyu? Ndinoitwa Wadzanai Mudzeru, ndogara kuEpworth, kudombo raMwari. Wadzanai, kutaura kuno kwatiri kuita uri pamhepo. Ungaziviso here vatariri kuti basa rako nderechii? Indoita basa rechihure, ndobasa randinoita. Ndinoenda kubhawa, sometimes handiendi kubhawa, ndobasa rangu ini. Pamunenge musingaende kubhawa munoita nezvei? Pane tisingaende kubhawa tichita zvekumira kana kuti mumaroad atinoziva kuti idzi nguva dzinodzi varume ndo pavanenge vachiita sei vachipfuura vachibva mumabasa, like pamabasi stops, tomira pamabasi stop toziva kuti ipapo varume ndo pavanoita sei, pavanotiona. Makazvitanga rini? Ndakazvitanga 2021. Manje ava? Mune makore mangani? Ndine 23 years. Mune vana here? Ndine 1 ane 5 years musikana. Alright, sei makazotanga basa here? Ndakatanga basa iri through kuti vabereki vangu vanga vashaya vese. Saka munongoziva takangokura tiri vanhu vekunzi hapana chamunokwanisa, hapana chamunoita kana kubasa kana pamabasa epamba kana chichi tichingorerwa nevabereki. Saka pakuzofa ini mai vangu ndo vakatanga kufa, and then vafa ndondagara nana step mother. Step mother baba vangu vari vapenyu vaindibata zvakanaka, and then baba vangu pavakafa ndobva vatangondibata rafu, and then vandibata rafu ndobva vatangoita sekundidzinga chipamba. Ndobva vandidzinga pamba ndobva ndati ndoenda kupamba, ndaenda kumba kwebest friend yangu. Best friend yangu ndo zvainoitawo zveizvozvo. Ndobva yatangototi isusu panapa totodai toti handechi ngatikudzidzisei tiende. Patatoenda mutown big gap achitondidzisa achiti unodai. Patotanga kuita patatoona zvekutoita. Saka izvezvi handichaite zvekudzidziswa, ndakutonyatsitoziva kutoti ndodai zvese. Saka munenge muchiita mari pashort time? Pashort time toita $4, asi munhu akachema vamwewo vanoti tine 3, vamwewo vanoti tine $2. Tongoti bo. Saka $2 ndo last price? $2 ndo last price. Alright, ko sleep over? Sleep over kana tanga na8 kusvika mangwanani makuseni anondipawo 15. Kutangawo zvekuma12 anenge akundipawo 10. Tikazoendawo kuma2 zvakafanana namwe anodawo ma2 anobva kupawo 8. Alright. Pashort time apa inenge ine maminutes here kuti unofanira kuita maminutes akasvika apa kana zvakamira sei? Inenge ine maminutes. Maximum ichi? Maximum 20 minutes ndo short time. Ko munhu akazodarikidza 20 minutes unoita sei? Azodarikidza 20 minutes ndobva ndamira ndoti kana iwo uchida zvekuti udarikidze chitopera mari. Anenge akutopera kana mari? Anobva ati ndotopera $. Ndondati topa $, achitione kuti unosvika papi. Alright. Ko kana iri sleep over inenge yakamira sei? Kana iri sleep over toita 3 rounds. Ndo maximum. Alright. Ko riri perimwe zuva ramunoti aiwa munhu akakukechai but munhu wacho akanatsoperforma zvokuti makanatsonakidzwa? Riripo. Totosangana navo vanhu vakadaro, tosangana navo vakawanda. Itondoti uyu totozoudza shamwari dzangu kuti wandarara naye nhasi anyatsoperforma zvakanaka, zvitoti mari yake ndinonyatsonzwa kuti ndanyatsoitwa chaizvo, kunyatsosvika pamwoyo chaipo. Saka vanenge vagona ivo munoita sei? Hamutori manhamba here? Ndo mabasa edu, totora manhamba totozomutanga futi toti uri sei, wadii. Ko varipo vamwe varume vanenge vasina kunatsosimba vayo vanogona kungoti kusvika vari kutoti kana kuti wapfekedze, uchida kuvapfekedza wobva watongopedza ipapo asati aisa, munoita sei pakadaro? Asati aisa bo totobva tongoti bo. Achingopfeka isi don't want pa mari yangu.
achingopfeka chiti achingoisa obva atongotunda kana zvizve short time zvezvatongopera noti short time hapana munhu anotunda ka2 munhu anotunda ka1 asi kana iri nightiwo tosangana nevamwe vanogona ngoti 1 round obva atongorara kusvika mangwana makuseni okupa mari yako zviriko tosangana nazvo izvozvo. Saka pazuva munogona kurara nevanhu vangani? Pazuva unogona kurara kana nevanhu 5 pazuva 5, 4 emashort time obva wati 1 wenight. Asi kana wo usina wenight musi iwowo unogona kurara kana ne7 8. Ko vanhu vanonatsogona bonde kana kuti alright nganditi imi unofarira itete here, ikobvu kana kuti refu unowanzofarira dzakaita sei dzaunoti idzi ndiwo dzaunonyatsogona? Toda pakati nepakati kuti tete yobva itawo dhafu yakatiwo pakati nepakati kwete pane zvimwe zvekuzoti unoona rino rekuti unoshaya kuti rinopinda pai tinozongoita nekuti techida mari. Right. Pane madays evanhukadzi aya amene tingati ekumwedzi yasvika nguva iyoyo pamwe kumba zvakatopresa kutoona kana chikafu kutoona kana mari munoita sei? Totora cotton totapfeka kumberi, topfeka kumberi ipapo unenge uchatsvaga vanhu venight unenge uchatsvaga vemashort time chete topfeka cotton chairo ndoratopfekera kumberi and then kana uchienda kubva wotofamba nerimo wakaita munhu wekutanga short time unobvisa ukanda ukopfeka futi rimwe ipapo unenge wakusatora munhu wenight unenge wangorova mashort time chete. Manje kana makuita bonde cotton racho rinenge rimwe rimukati? Rinenge ririmo. Ko murume paanenge achisandudzira kumberi paipe zvinozoita sei? Harizopinde kuchimberi hatisatambosangana nemaissues. Vamwe vanosangana nawo maissues iyayo unopfekawo raunonyatsoona kuti iri nyangwe rakaita sei hapana zvarunoita. Alright, ngatiti muzuva ranhasi masangana nemunhu imimi akakubvisai kumhandara masaka naye patouchline kana kubhawa ari kuda munomubhadharisa here? Ndomubhadharisa because ndo rato basa rangu. Handichakwanisi kungoti murume ongoti ndoda kuuya ndotomubvunza kuti une mari ikoko uri kwauri ikoko otondibvunza naiwe wakuita zvindototi mazuva takuita zvekubhadharisa ndo rato basa rangu. Akatonditi zvendasangana naye bebi ndoda kurara ndototi mari pamberi. As long chero baba wemwana wangu chaiwo ndakatovaona ndototi mari pamberi ndo rato basa rangu. Ko kuri kunzi masangana zvakare nemunhu iye ariti anakidzwa nemadau zvekutoroora unokwanisa here kuzosiya basa here? Ndinganyepi asi kuti ndatoona zvangu zvoroti nini ndikaite kwetoti munhu ati andoda kuroora kuroora handinganyepi handitezvo asi kutoti ndatoona zvangu ini zvetoti ndakuita izvi ndokwanisa kusiya asi kwetototi munhu murume otouya toti ndoda kukuroora iwewe aiwa. Bonde richiri kukunakidza here bonde? Kune munhu waunoda. Isusu pachihure tine munhu watoti awa ndo chaiwa ndo rinonaka kwete vamwe vese vanenge uchikochana nawo mbavha kuteka nemafeelings nawo because chaunenge uchingoda mari. Saka dhedhi chaiwo vatoripo? Vanenge varipo. Vanoriziva here zvamukuita izvo? Havazvizive kuti ndo zvatinoita because havagari kuno vanoita zvekuuya apo neapo neapo neapo. Ko hama neshamwari dzinoziva here? Shamwari dzinoziva asi hama ndakanzwawo dzakutoti iwo uri kutoita zvakati kuita zvakati ndototi ndo zvandiri kuita saka mamuda kuti tiite sei. Ko machallenges amwe amunosangana nawo ndekuti akaita sei machallenges acho? Tosangana nemachallenges akawanda. Unogona kutorwa nemunhu oti handi yekunight oramba kuenda kumba kwako maenda kumba kweya anobva kuti ndokupa mari makuseni unogona kuti ndipe mari ndokupa mari makuseni orara newe otadza kuita sekupa mari especially machallenges atomaona kana kumbari zvakaita sekumbari unoenda kumbari unokechwa nemunhu munhu oita kawanobva abuda unotora obva ona gurushushu revanhu vakuuya kana 4-5 orara newe ndo machallenges acho wapedza obva wanzi chienda hauna kana mari yaunopiwa kana senti aunopiwa ndo machallenges atinowana muchibasa chedu ichi ekunyimwa mari ekuitwa rafu ndo machallenges atinowana muchibasa chedu. Kana muchinge masangana nemachallenges akaita sei ndaapi matanho amunotora?
apa tinotora yedu yekutogona kutorana ndototi ndaitwa rafe kudai totora nevamwe vangu toenda. Takaona mumwe takaona kuti zvatikurira tongosiya zvakadaro, asi takaona kuti mumwe takaona kuti uyu munhu uyu anokwanisika kuti tese tiri 3 takaenda anokwanisa kutipa mari yedu. Tinosangana nevamwe vanhu vakadaro, asi vamwe vanhu tongoona kuti uyu hatongoite kuti angosiyiwo zvakadaro. Ko hamusati mambosangana here nevarume vanoti kana kuti varoda kukutorai muri 2 or 3 or 4 at the same time vachiita bonde newe? Ya, tinosangana navo ivavo varume vakadaro. Totorwa kana kuti tiri 3 panzvimbo 1, iye ari 1. Wototi mumwe uku kana kuti iye achiita uku uchinzi ndidye kumberi uku mumwe achibata uku tiri 3 chakadaro. Tosangana nawo machallenges iyayo. Munotoita? Tinotoita both echida mari. Not sometimes unogona kusangana late hour, inenge ra late hour kuti unoti panapa chero ndakada kuramba mari hapana, nditongodai so because kuti ndauya kuno kubasa kudzokera kumba ndisina na sendi hazvitese hazvibude, nokuti mangwana unongoda kudya, mwana anenge ada kudya zvese zvichida saka unototi rege tiende chero atokutorai muri 6 ndoti handi because zvauri kuda mari. Ko anenge achida kungoisa mukanwa achitei mari? Iyo manje ndo inodhura mari. Kana night anonipa 20, short time anenge anonipa 5. Alright. Ko pani hamusati mambosangana here nezvirwere zvepabonde? Tosangana nazvo zvirwere zvepabonde like kurwadziwa nemudumbu, kumonywa watoenda kukiriniki wotononzi itsvina inoda kuclean wanoda kuti sei wotorapwa. Tosangana nazvo edu machallenges iyayo because pamwe pacho protect unogona kuita sei kuputika kana kuti pamwe pacho anogona kungabudisa akudodai ubva angori dzvanya robva rabvaruka, saka tosangana nawo machallenges ekurwara. Saka vanenge vachikurapai ndianani? Vanenge vachitirapa tine inonzi secha yemahure kumbari ndokwatinoenda. Munenge muchibhadhara here? Iyoyo hatibhadhari. Asi kana vaona kuti zvavakurira vanozoti endai kwakati ndokwatiita kuzobhadhara, asi yedu chaicho chipatara chemahure kumbari kusecha ndokwatinoenda. Ko vaya vanenge vachida bonde pasina kudzivirira munoita sei? Munoita mari? Vaya vanenge vachida tinototi tipei mari, kana achida night ndotinonipawo 25. Kana achida short time nonipawo $7. Ko ngatiti munhu wacho aine chirwere atotaura kana kuti ane chirwere but arikudai akadaro munoita sei? Pakuzoti azotaura apa zvirinani ndoita hangu ndisingaziye, pakuzoti azotaura kuti inini ndine chirwere ndozvinhu zvisingazobudi manje. Saka munombopota here muchienda kusesha kwacho kunotariswa kuti utano hwenyu hwakamira sei? Tinotoenda, titone zuva ratinotonzi munofanira kuuya muchinoklinwa chibereko, muchinotestwa kunzi ropa renyu rakamira sei, because pane pamwe paunombozviregerera wozorwara. Totonzi kurudziro tonzi uyai every month muchitestwa, muchiklinwa zvibereko, muchitestwa every month. Alright. Hameno mashoko amungade kupa kune vechidiki kana kuti varikuda kutopindawo mubasa renyeri, mashoko ekuti kudii? Mashoko anoda kupa ndeyekuti vana vechidiki basa ratinoita rakaoma. Musaite izvozvo, basa ratinoita rakaoma rechihure harisi basa, nekuti haurare. Nguva dzevamwe dzekuti wakurara ndonguva dzaunoti wakuenda kubasa. Masikati acho kuti urare haukwanisi kunyatsorara, unogona kuti wafonerwa kakati unzi uya kwakati iwe chaunenge uchida mari, nemasikati toita basa, saka hapana chekuzorora. Vechidiki kana vari kuenda kuchikoro, endai kuchikoro mupedze chikoro chenyu moita zvinhu zvinoita kuti upenyu hwenyu huende mberi, because basa ratiri kuita harisi nyore. Nechando, fungai chando chinenge chiri kunze ichi, unenge uchitonhorwa wakapfeka minidzi uchida kupindwa nechando. Saka ndongoti vechidika kana varikuda kupinda musachive kuona munhu auya mangwana ane mari yakati ane mari iyoyo anenge atoishandira zvakaomarara. Ndo mashoko anoda kusiyirawo vechidiki. Ndapota hangu musapinde mumabasa aya, mabasa akaoma. Ndo mabasa zvanoda kusiyirawo vana vechidiki varikuda kupindawo muchihure, kana kuti vari kuchiva mahure achiona mahure kuchena tochena, tinotenga hembe mochiva kuti
musikana anochena zvake bhozi kuti titi munhu akupe mari hunga anoona quality yehembe yawakaita se yawakapfeka kuti uyu mari yakutaura nezvaari zvinoenderana. Saka musachive kuti hanzi munhu anochena, munhu anodii, munhu anodya zvaanoda. Imari yatete ashanda zvinorwadza. Saka munhu ngavasapindewo vana ndapota zvangu. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe tenge tiri muchirongwa chatinodaidza icho kuti Bish reality show. Ini ndonzi Manas Chibanda, tiri paChibanda Media. Akatibatira kamera ndi Love More Panashe Tungwarara. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mu comment section maererano nenyaya iyi. It's lockdown.